Unone musikana here? Handisati ba. Kandi kutsvagirewo kuno kuZimbabwe. Handisuda ba. Unodawo kupi? WekuMozambique ndio andinoda. Tarambuka. Mazvinzwa here kuti tarambiwa. Simudza maoko ose Mwari. Nyaya dzangu ngadzinake nasi kwete rimwe zuva. Iti Mwari vhurai mafiles eupenyu wangu. Avhurika, avhurika, avhurika. Ngatigarei pasi. Makadi baba? Makadiniwo baba. Tiri nani? Mabva kupi? Robva kuManika. Manika Mozambique. Mozambique. All the way from Mozambique varovere maoko. Mozambique hakuzi pano. All the way from Mozambique. Makasununguka kutaura neni here baba? Ndakasununguka baba. Ndizvo here? Chokwadi. Makamboenda kuAmerica here? KuAmerica handisati. Sene meIndian? Americo. Americo. Americo zvedi baba. Ndoda kuti mwana akuitire zvakanaka. Asapa mandaitonga kuti ndichiPortuguese hachizi kuti chiSpanish handiziye. Chii chinonzi Salvador, Salvador. Salvadori, mukorore. Manakirwa here mama? Amen. Sure. Sure chaiko. Anonzi Vero ndiani? Ndini. You are Veronica. Now ndoda kuti ndikubatsirei. Amen. Nokuti dambudziko raminaro baba ndere mwana uyu. Amen mama. Mukorori. Amen. Nokuti mukorori uyu wamunhu mukuru kawa. Ndizvozvo. Asi nyaya iripo ndeyekuti haana mukadzi. Amen. Ndizvo. But vamwe vaduku kwavari vane madzimai. Amen. Asi uyu haasi kuroora. Asati. Saka muri kunetseka kuti zvogadzirika sei? Amen. Ndanzi zvigadziriswe nhasi nezita raJesu. Zvino dambudziko riripo mukomana nderekuti pane nguva dzekuti anoita kunge munhu ane confusion. Amen baba. Kana muchitaura naye pane nguva dzekuti anogona kupedzisira akuchema. Kazhinji kacho. Namo yakakumamatira. Imi mama munoenda kuchechi here? Hondi. Are you sure? Sure chaiko. Ichechi ipiyo? Emugodi. KwaMugodi? Zvino kunobvumidzwa kudhakwa here kwenyu? Hakubvumidzwa. Saka munodhakwa here? Handisusiyawo kamweya kanondiwirawo. Kamweya kanondiwirawo. Nokuti ndanetseka. Ndatanga kunzwa pachiyimbo ka. Munoera baba munoera. Munoera Jehovah. Oh munoera. Ndikati kuva nogwira sei baba kumunhu anonwawa. Zvino munopopota here kana mukanwa? Handisuziya hangu, unozoziya munhu wachinge wadhakwa zvaanozoita hazvizivi. Asi ndiri kuoneswa pane imwe nyaya makamhangarirwa kai. Amen. Ndizvo? Ndizvo chaiko. Saka makatobvisa mari here? Takabvisa imwe yacho yakashota. Makabvisa mari? Takabvisa 15,000. Ndizvo. Medicash. Ndizvo. Kwasara 13,000. Ndizvo. Can I do some serious stuff here? My name is Prophet T. Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Somebody say 1, 2, 3, 5,
7, 9, 10, 11. Ndachizoda kuramba ndichienda. Imi mune vana vangani mama? Ndine 9. Makabereka vana vangani? Ndine 9. Mamai wao ndinawo 9 wana. Wazoti ndaiwe neumwe mukadzi wandaiwe naye wakazoshaya. Ane anawo 2. Munenge mabatira hana maoko mchiti mprofita wapotsa. Azvite. Yo, urikuita chii izvozvi paupenyu? Inini hapana chandiri kuita baba. Kugara badzi. Kugara badzi. Ehe. Zvinone musikana here? Handisati ba. Kana ndikutsvagirewo kuno kuZimbabwe. Handisuda ba. Unodawo kupi? WekuMozambique ndiyo andinoda. Tarambwa. Mazvinzwa here kuti tarambiwa. Hanzi tinodawo kuMozambique. Tikati uyai. Makadi mama. Mabva kupi? Mozambique. Mauya nani? Ndani mwana wangu. Sinitaura shona. Nada. Uyai tinzike. Chagarai pasi ndimbotaura newe kwenyu kumusha. Mbogarai zvenyu. Endai nei papa. Uyai. Mirai papa. Makadi mama. Tiripo makadiwa baba. KuMozambique munobva kupi? Kutete. Kutete varovere maoko all the way from Tete. Makambonzwa mnanongwa vanonzi Salem, something like that. Hallelujah. Oh my Lord. Ndoda kuti ndokubatsirei mama nokuti kozvine zvimatoloketwa nenyasha. Hallelujah. Uyu chii chenyu? Ndi mwana wangu. Mwana? Ko vana Velda ndanani? Ndiye Velma. Now, mwana uyu anzi ndimubatsire. Nokuti ndaoneswa pamberi pake pachitonge pane bucket reropa. Hallelujah. Kureva kuti madays ake haazi kumira. 2 years. Ndanzina Jehovah amire nezita raJesu. Tinotenda baba. Hallelujah. Tinotenda. Nokuti mwana uyu akangogadzirwa. Asi akagadzirwa achangobva mukuroriwa. Ndizvozvo chaizvo. Ndo pakatanga dambudziko. Ndo rinomutadzisa kana kubata mwana. Ndizvozvo chaizvo. Saka ndanzina Jehovah ndomupe vana kwete mwana nezita raJesu. Tinotenda mutumwa. But mimi kutaura chokwada mati zvenyu kuMozambique but imi makafitwa nepahaifiriza. Ndipo chaipo. Hallelujah. Pamachipisa. Iye chaizvo ndizvozvo. Makambokugara here? Ndokune hama dzangu. Kwandaimbogara. Yeah, makafitwa nepafiwa. Ndizvozvo. Tazviona ini. Hallelujah. Chinzwa izvo ndatumwa naJehovah. Nasuno inonzi last bus stop. Ngabata mudumbu munze yote anzi bata mudumbu. Anomuze bata mudumbu. Bata mudumbu. Baba ndoba ndinjifila unge undertaker.